Are you ready for Slimdoggz? Are you ready for Slimdoggz? Amenekoko wakandira matezi pandai kuchonya baby ingawani waisapuma adetese amenekoko pandai kuchonya waindishora ndaitindikati elo nditindikati mauro. Are you ready for Slimdoggz? Adetese amenekoko wakandira matezi pandai kuchonya baby ingawani waisapuma adetese pandai kuchonya waindishora ndaitindikati nditindikati mauro ndaitindikati nditindikati pakejo daiveombe ndirova nditindikati mauro itachikwe. Ready? Aike akanaka uku achipira mvura wachiuya mapenzi mapima achimtima chinoisume toka taisa mapiwa kuwa tichitadza kusvika paari tichingwa aiwa aindirarira panze aindivharira zvaisakisa kuti ndigochema asi uyo wandaira ndiye hakundineva navana vekare kare hakare ari kare kare hakare ari kare navana vekare kare hakare ari kare kare hakare ari kare ndirarikwa nditaure zvekare ndidzoboroke zvekare ndigotaura zvekare foni ndoyainzi runhare kumbare ndokwainzi kuharare mapurisa ndovainzi vana mahobho mazuva iwayo kwaitova mudhara popo. Navana vekare kare hakare ari kare kare hakare ari tombotaura zvekare rebhozi hanzi anowake kwanga kusati kwana vamunangagwa nzira dzichiri kunzi migwagwa migwagwa kwendokuyagwa kugwa tiri kunakigwa. Cymplex me. Are you ready? Are you ready? Hands, Cymplex na Kristi vanochokachikanjiva vamwe vari kuzera vachiziva kamfirapo atoteya mariva pana matamava anowakenso kwesta kune sangananikakomataka